Parliament's Public Accounts Committee says car dealers who fail to deliver vehicles to government departments, despite taking taxpayer funds, will be forced to face MPs through summons after they made excuses when invited to appear. Achiperi mushe mureza utona kuti government aiwa panhau yemota dzadzaini dzakabhadharwa but tirikuona kuti mota idzo hadzina kudhilivhewa. Vari kuti aiwa vanhu ivavo vakabhadharwa mari vafanira kufesa ma-MB. Sapinda masvika budanyi kwanobva wasubscribe like tina on the bell icon. TV napa page rakanzi Democracy Advocate Initiative vanyora vachiti the Auditor General's report for 2022 lists several Harare car dealers who failed to supply vehicles to government entities despite being paid in advance. In 2022, the Zimbabwe Revenue Authority suffered a $1.7 million loss after buying 35 Toyota Hilux double cab vehicles and 50 Toyota Corollas from Mike Harris, which were never delivered. The 4 car dealers named in the Auditor General's report of 2022, Solution Motors, Julius Mike Harris, and Faramats, were supposed to appear before the committee on Monday, but the company's representatives did not show up. Tudze mafungiro enyu murezi mabuti noti kudi pamusoro pechitiko ichi aiwa chatikuona kuti vakomana apa vari kushedziwa kuti vaiva vachi show up but havasi kuuya. Izvo zvatongoreza maspeculations vanhu vachongona kuti aiwa pangona pane madeals akarohwa kuti aiwa mugovernment imo ma-MPs anogona akacontributa pakusadhilivheriwa kwemota idzi vangona vari involved pane madeals avo. Tudze mafungiro enyu noti kudi pamusoro penhau pinda comment section yemedu, so subscribe like, turn on the bell icon.